tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Totanga tichiti makorokoto makuru ekisimusi. Ndofunga nhasi ranga riri zuva ramanga muchifara, kana kuti regai nditi ramuri kufara. Aiwa, makorokoto makuru ekisimusi. Asi tiri munguva iyo yekisimusi, nzvimbo yeMount Darwin yaitika zvinoshamisa, yaitika zvinotyisa. Pane vanhu vakadonerwa, mvura kunaya kwairi kuita yakazadza rwizi rwemukaradzi, maini ndobva yadhirikira. Kutaura kuno, vamwe vari kuti vanhu avanosvika kuma-18, vamwe vari kuti 8. Hapana anyatsowana nhamba. Izvi zvakaitika nemusi wechishanu, asi nhasi tatosvika mukisimusi vanhu vachiri pasi. Hapana ari kuziva kuti vapenyu here kana kuti kwete, asi nekuda kwemvura yakawandisa iri kunaya, hapana upenyu huri kutarisirwa nevakawanda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndo chirongwa chatoda kuti tikupei, asi tisati tapinda muchirongwa ichoti zvakare tatambira imwe nhau inosuwisa zvikuru yakaitika kuParirenyatwa Hospital. Kune munhu akaoparetwa ikoko. Aoparetwa kudaro, madhokotera akasiya zvigero zviri mudumbu, uyezve cotton wool iri mudumbu imomo. Munhu rwere uyo akarapwa ndokubva aburiswa muchipatara. Izvi zvakasonerwa kamudumbu, ndokubva asvika kumba ndokuendera mberi nekurwara kusvika aendeswa kuKaranda Hospital kwaakazonofira. Asi pakaitwa scan ndopakaonekwa kuti aiwaka mudumbu mune chigero, mudumbu mune cotton wool. Tizive imimi maprofessionals kuti chii chamakutiitira. Dzimwe nguvawo zvakare imhepo dzinenge dzichiteeranawo nemunhu. Regai tipinde munhau yedu yanhasi, asi ndiringokupai padiki diki. Zvizere tichazokupai muzuva ramangwana. Ndichakuratidzaiwo zvakare vana vemabhizimusi vaita mari huru nhasi, asi vanyanya kundinakidza ndevaya vana vari kugadzira kupembera. Vanga vachigadzira kupembera kisimusi, vanga vachigerwa. Vana bhabha vaita mari. Vari kutotaura kuti titombozive nhamba yatagera nhasi kuti yakamira sei, uyezve mwana wega wega anga achibhadhariswa $. Regai muvaone vana vacho kuwanda kwavanga vachiita. Ini ndakuda kutoitawo hangu bhabha zvakare. Vadziwa nezvakaitika izvi kumagamba edu akashayika padunhu iri remukaradzi remanondo. Hatizivi kuti tiri kukanganisira mhondoro here, chiwanhu here chatiri kutadza, kana kuti chii. Itogwa kuti rachi ndo rinounza foreign currency. Asi tiri kurwadziwa, Mr. Andrew Neshamba, tiri kurwadziwa. Wesocial media tiuzive mutemo, motiudzawo zvokuita kuti tiitewo raramo yakanaka. Ina nhasi magamba hongu Christmas tiri kufara nayo, asi zvatirwadza izvi zvokuti magamba ari musango yakaya danga afukurwawo. Toziva kuti waenda kumba kwavo zvopera, kufa kunowanika ende zviriko. Ende zvekare tinoti Mwari ngavatore zvakaita kudhara, ende ngavatore murugare. Zvekare tinoti isusu Mwari wangu wachengete murugare, kutsvaga upfumi kwakanaka. Zvekare isusu tinoti vanhu ava ngavazorore murugare mune zvakanaka-naka. Tinotendawo Mr. Andrew Neshamba, mauyawo muchitapawo mazwi nekuranzwiso yenyu kuti zvakamirawo zvakaita sei. Tinotenda Andrew Neshamba. Pane vanhu vari papa kubva lasvika nasuno tasvika musenchina vanhu vanhu vasokwanisa kubuda pasi. Totoyewo
saka mwenza kumosana machena wae wakambuya wachena wazo mtawo usile awe wazuta mali isumali sana ndimafazo yao nakufuni anzani pasen nakauya ndia kasompenza wanyaisi yokushawa chiyo nasisa betakeli kweko betako msine ko nimachene yokusinga chene wanokosora vile zetwa yuko mazili yao kwasanza kuti yofao nyamuzoko inini ndinonzi Grace Kazambwe tinogara kumanhundu mukaradzi road kuno kune tsaona yevanhu vakadhirikirwa mumaini vamwe vari kuti vanhu ava 4 vamwe vari kuti 8 vamwe vari kuti 16 saka tisati tazivawo nhamba yevanhu kuti vanhu ava vakawanda sei uyezve tachikumbirawo kuvakuru vedu vanotitungamirirawo kumusoro kuti mutibatsirowo nekuti vanhu ava vasi kuoneka pavakabvira kutsvagwa kubva musi wechina mishini zvedu zvekutibatsira kuchera vanhu ava zvekuperawo dhiziri vamwe vanenge vatitaneta saka tachikumbirawo kumusoro kuti vauye vatibatsirawo togona kuwanawo hama dzedu tozivawo nhamba iri pasi. Ongoka mhuri yeZimbabwe nhasi izuva rekisimusi zviri kureva izvo kuti rinenge big business kune avo vari kugadzira misoro tingati vanogera vari kugera vana ndofunga muri kuona chaunga chese chevana ichi vakamirira kunge vachigerwa mukoma makadii munonzani right kugera imari Gerabeta bhola pamusoro wega mwana wese bhola zvienderana nehoride zvienderana nehoride havasi kushanda vega ndikuona vamwe mukoma vari panapa makadii mukoma tinofara mukasimba here riri sei basa renyu aiwa basa riri raitaiva nhasi magera vakawanda sei sofa havaverengezi ene ndikuona muchinacho chaunga tichine basa tifunga togona kuti wasvidzira vamwe wacho ivavavo handiti ya ndiri kuona iwe uri kugerwa wakadi yako unonzani taurisa baranda unogara uriwo kwabaranda sei wafunga kugerwa usingade kugadzirwa musoro asi uri kubuda zvakanaka stiri semanzwira maitaka muri yeZimbabwe ndofunga vana vese vamuri kuona ava vakamirira 10 yavo kuti inge ichikwana kana yakwanawo vange vachicheneswa ndicho chirongwa chatanga tinacho kamhuri yeZimbabwe tichiri munzvimbo yeMount ino yatiri ino kune chiitiko chakaitika manheru chemukomana akadhakwa nedoro adhakwa nedoro ndokuzochienda kaonogogodzera pamba pevamwe ambuya pamba apa murume wacho anga achangobvawo kusvika asi iye ari kutaura kuti anga akadhakwa arasika but murume wacho akazobvunzawo kuti iwewe kana kuri kudhakwa wafamba kanzira kadoko uchisiya main road uchiti uri kuenda kupi zvimwe zvinhu zvokuti vanhu munogona kupedzisira makubvisana meno dzimwe nguva panenge paine nyaya dzimwe nguva panenge pasina Andrew Neshabadosta rangu gatsakadai mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Thank you.